Panguva ineko kwaonekwa kunzi last week paweekend up kwaonekwa vana state security minister vana Love Matuke vari kumarural areas vanyatso kumobiliza vanhu kuti pama-elections ari kumusi waJune 14 aiwa vanhu vari kumamisha vanyatsozivikanwa kuti ndo support base the ruling party ZANU-PF. They must not disappoint pama-by elections awa. Asana mashoko buda achitaura panguva ine achiudziwa awa, especially vakaita sana Albert Nelson Chamisa vanozivikanwa ndo ma-opposition leaders. Because if you want to beat the ruling party ZANU-PF, moita say to subscribe or like out on the bell kuti ndakaenda ya good friends nengamu anoposta this picture amuri kuona vakumana with the ruling party ZANU-PF vari pama campaigns udanyira achiti as long as the opposition in Zimbabwe doesn't seek to strengthen its rural support base, winning for them will remain a nightmare, because in rural areas people like ZANU-PF, for it provides them everything they want, and the ZANU-PF leader is always with the people, mixing and mingling with them. A secret worth to share to colleagues in the opposition: kana zvisizvo kanganwai nezvokuwina election against ZANU-PF and later on occupy the highest office of the land. Ndomasho vanobuda chitogwa panapa ari kudziwa these opposition supporters vachinzi aiwa, if you want kukunda muma-elections aiwa ndiye munokonga kumarural areas and the ruling party ZANU-PF aiwa ndokwainoita mixing and mingling. Even mamwe allegations anozombotaurwa achibonzi ikurigiwa and the likes, ZANU-PF ndokwaine support base kwayo kwanoziva kuti ikoko they can do whatsoever they want. Mashoko ari kuitogwa pana vanatse ngamu angava a word of advice iri kuziva kumena opposition kuti aiwa, kana muchida kukunda the ruling party ZANU-PF endai muno occupy vakuona vari kumarural areas, munyaso kuona kuti mava nesupport base yakanaka, munyaso kunotora masupporters ariko at the ruling party ZANU-PF moaita enyu. Mashoko ari kuuya panguva inoyi imbotidzai mafungiro enyu meuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mutidze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.